Takana chitumira mari $100, $200, $300 chitumira. Ndazita zvakati. Chitumira mari dzacho. Kuya kwako yakwaya nesi. Takutumira kuti mari kutave kuno. Tiri kumutarisira. Auya neana 2. Auya kuno kana neana 2. Akauya. Vaifungidzira vachari mazigroceries idzo dzekunhanga ari makore. Akati makore makazvimbo 10 years. Ndokunouya nevana. Ndokuona nevana. Saka vakauya kubasa uchifungidzira kuti uya chava nemazigroceries vanoda zvekudya stere. Saka zvadaro. Ndobva vasvika vakati tudati mwana asvikire kumba uko. Tikati no. Mwana uyu asvikire kumba uko wai nhasi. Nokuda kuti mwana asvikire kumba uko. Musina kubvira mangomutarisira. Samambvira maita sei. Achasvikira kumba kuna mai vake. Kumba. Kwatizora ndiri mukomana mukuru kana kuti dangwe ndichiteerwa nemumwe akashaya kuchizouya uyu achisiyira uyu. Saka zvatakaita kudai tinotori mhuri imwe chete. Chanetsachi Uyu ari kusvika mambo mwana wemufi wehanzvadzi yedu yakashaya pakati pangu nouyu. Chatiwinza mukati medare rinwe mambo kuti mutiyananise. Tine nyaya iri kunetsa. Hanzvadzi yangu payakashaya kana kuti hama yedu iyi payakashaya iyeyo aitedzana neni. Akasiya vana vanokwana kuita 4 vana. Vana ava vasiyiwa vakadaro. Hanzvadzi yangu iyi yakanga ine imba yayakanga inayo yayakatenga. Saka pamba apa ndo paaigara achifa achibva asiya vana vake 4. Ndobva isu tagara pasi ndobva tati zvino vana ava zvavachiri vadiki vamwe vacho ndiani watingaite musara pavana. Ndokubva tasarudza uyu hanzvadzi yangu tikati iwewe woita musara pavana. Haana kuramba zvakanaka ndokubva agara paya. Agara paya hanzvadzi yangu uyu muridzi wemba afa kawo uyu ndiye asara amusara pavana. Ndokubva aisa 2 rooms ipapo paimba ipapo. Paimba mukoma wake akashaya. Imba iyi iri kudedza kuti Spiwe Tizora. Uyu ndiSedesi Tizora. Ini ndi Isaac Tizora. Uyu ndi David Tizora. But imba iyi pane vana apa 4 varipo. Right. Zvadaro tiri kufamba tiri kurarama. Zvino pazoita dambudziko manje raitika rokuti ava vana vemufa vakura. Vamwe vacho vane maproblems avari kuwana. Ndobva vati aiwa isisu regai tidzokere kupi kumba kwamai vedu. Ndobva shuwa vachibva vadzoka. Mai nini vanova ava vari panapa kuti vachigarisana zvakanaka nevana ava zvanetsa. Ndobva inini saelder brother kana kuti semukomana mukuru dangu sababa, thank you very much. Temu iyoyo mashandisa maita zvakanaka kuti hama dzangu vazive nokuti ndakambovadedza. In fact ndakatoenda pamba pacho ndikagara nawo pasi ndichida kuvaonesa kuti aiwa magariro atinofanira kuita panapa ndakati. But havana kunditeerera. Right. Zvadaro 2021 gore ra2021 uyu akauya pamba achibva kuSouth Africa ane vana vake 2 vaakapiwa ikoko ikoko kuSouth Africa. Right. Abva auya pamba paya chigara ipamba apa chagarika vatanga kunetsana. Ava sisi vangu ava vane mwana wamukomana aripo ati Sam akura. Mwana uya anenge achiti pano pamba panapa ndipo amai vangu nokuti amai vake vakaisa 2 rooms pa. Andimukona. Ava vana vemufi vanenge vachita kuti panapa ndipo amai vedu vakafa vakatisiya tiri panapa. Saka hongu mambo. Saka inini ndinoda kuti mutiyananise nokuti nyaya iyi ichokwadi here kuti pane hama yenyu yakafa mukaitwa musara pavana. Zvinoreva kusara pavana munonyadzozvinzwisisa chaizvo. Zvinorevei ozi kana kuti ndiri musara pavana zvinorevei. Pana murume hamuna kugarwa naka dambudziko rinenge rasangana nevana vacho vanenge vasara pavana vavo ndinoritambira ndirini ndichigara ndimi vava nopa zvichemo zvinoda mai ndimune muchidii
nditambira. Asi kana vaine zvinhu zvakamunotora here? Handitore, asi chandoda kutaura mambo wangu. Ndoda kutaura kuti inini pari zvino handina chekuansa kana chekutaura. Chikonzero nei ndiri kudaro. Nhau iyi yatagarira panapa iri kuhigh court kuna masters izvezvi kutaura kwandiri kuita. Inotori nemalawyers. Saka handizivi kuti ndo vakanoimhanhara uko vakuuya futi kuno kwakuidzorera. Saka ina handisi kuziva kuti handisi kuziva ndapindura kuti ini musara kana mazoenda ikoko muchanopindurawo zvipo. Ndiri kukubvunzai kuti munotora here imba? Handina kutora imba yemufi kana varipo? Vatsanangura zvakanaka, handina kutora imba yemufi. Handina kutora imba yemufi. Murume nemukadzi vakatenga chinhu chavo nditi vanenge vari murume nemukadzi. Murume wachona aripo ndiye akauya, ndiyo ina handisiri panyaya iyi yemba, handisitori panyaya yemba iyi. Ndinoda kumbokuratidza yakatoenda kukoti vakataurirwa kunzi a living spouse ndiye anosara ari pamba. Ndime handisiri ni murume nemukadzi kana vaita imba yavo. Saka pabvazara murume ini ndiri kutobva, muri kuona ndiri kutobva pamba apa kuti ndiri kutora imba. Tarisai. Aiwa, kana muri kubva kutobva handakudzinga vana muri kubva ndozvavari kuda. Tese tiri kutobva, saka nyaya iri kuhaikoti. Asi kwete nevana, vana havati. Handisi kuziva ndisaka iri kuhaikoti. Aiwa, haikoti haitombokuziva. Saka kana achishanda muri murume nemukadzi, kana wana akafa, wana anenge asara, ndiye anosara ari panyanga. Ndiye ari kutomira nevana ava, ina handimo munyaya iyoyo. Ari kuendesa vana koti? Atakuendesa vana koti ava ndo vakatonomhanhara. Vari kumhangarana? Iri kustate izvozvo izvo. Vari kumhangarana? Vakamhanhara estate. Saka yakatotongotongwa apa yakapinda apa. Ikabva yazoenda kupi? Pamusoro imambo. Handina handisipo panyaya iyoyo. Nyaya iyi sekutaura kwavari kuita iri kuhigh court, iri kuna masters. The same ichataringa muno. Handisi kuziva kuti tichaitonga here kunoku yoniswa kana kuti ichatongwa kunoku todzanotanga kuto. Ndada kubatsira. Nokuti handimo munyaya yacho. Kutobvawo pamba pacho. Ndiye muri dzakaitenga kubva kuUK. Chimbonyororani. Pana baba ambwe $10 kudaira foni mudara. Handizive kutaura pana ukumbiri kudzamudero $10. Nyaya ndoda kubatsira hama yangu wabvunza kuti nyaya iri kuhaikoti. Nyaya iri kuhaikoti ndeyekuti mai ava vari kurambira pamba here. Iri kuvatanidza zvese aiwa musabatanidza tokubvunza. Tiri kuhaikoti ndeyekuti ava vakaitwa musara pavana aiwa vanyaya yedhivangoranga vanofuluwa zvinobvumira kuti nyaya iri kuhaikoti ndeyekuti mai ava vakaitwa musara pavana vachada kubva ipapo here. ava vanambobvira varambira kubva pamba. Kana usina kurambira tamsikoripa iyo tsamba kaikutaura kuti vari kubva pamba ndinotobva musi wa30 zvatozvekoti. Saka tikuti kana mukai muri kubva hatina problem, but ukama hunopera here futi kuti mabva kuve musara pana kunopera here. Vana ava vanofanira kudzoka futi kwamuri vachichema kana vane zvinodani zvinoda amai. Hapana chinochinja, ndimai muri mai muri mai. Asi kana vana vakura vane mvumo yekudi kurarama nezvinhu zvavakashandikwa zvaakuitika mazuva ano. Baba vacho vamunotaura mutemo zvavakutaura pakatofa munhu pafa munhu hama yafa. Zvamunoita zvakuseni kuti takuparadzana ivo ngatigovai nhumbi tidai hazvichatobvumika. Kune vanhu vakuita nezvazvo zvekuti vanouya voona kuti panei zvikamira sei kunze kwenhumbi dzekupfeka dzepamuzi. Zvose zvinhu zvinotarisika kwave nekwazvinoita. Anomaona vanoshiyanisa kuona doke pakasiwa chi. Ende umwe mutemo wacho mukara zvekutamba hanzi mukadzi murume akafa totafira kugirlfriend, munhu apedzisira kunge anaye ndiye munhu wangana. Unomaona zvimwe zvese mune zvemuita zvekutsanangura ndokunge munhu acho achida kuzvinzwisisa. Kati unokunzi akagumisira kana makutigara kuruzevha munemba mutamu
tatonangurwa kuti taibvunzawo munemba mutauni muti ai nangu rekandogara kuti murume azofa ana mainini mutauni zvakurava kuti mimi kwenyu ndekupi kwafa muri ukafa uyu ndoparichi ndopari ende ndoda kutochenjedza vamwe varume mabhuru vangu usasendere girlfriend mari nefoni yako nekuti umbo hwanenge wachazobudza kuti munhu tizoona anomutumira mari chidachi mambo pamusoro usatamba uchidaro pane imwe area asi kana ari munhu auda kuroora ita munhu iye anouya akatokulema zvimwe zvinhu parufu rwako ukatota so hatitedzere mitemo yenyika kana muchiti nyaya yekuti mai avari kubva kongatisiyane nenyaya iyo vari kubva isusu tototaura nechekuti kukudzana sevanhu namwe chete muve nehumwe chete mubatana kufa hapana munhu asingafi imi mangwana munofa vana venyu vanosara ufa ava vanofa vana vanodi tikabvisa mweya wekuti wemakaro wekuda kukambira zvinhu izvo zvakaonekwa zvasoikagadzirwa matare hama dzadzapedzana ukangoita chunhu chete kuna munhu adoda anobenefita chinhu saka munhu aakushandira mhuri yake mukadzi wake vana kana mukadzi ari yafa murume kana aripo nevana iye murume haanopanozotadza kuti vana paanovabvisa havakwanisi kuti bhozi vakasiyiwa vese nei mambo pane imwe kona iri kuhwandiwa nehama dzangu idzi inini zvaita but kana vane bepa rokunzi vari kubva mamuchiziva bepa iroro inini handisi kuriziva nekuti ivo ava chiri kuitika mambo ndechekuti ava nzvadzi yangu zvaakaisa 2 rubs pamba apa iye akazonotora murume akanga wokupedzisira aidana nehanzvadzi yangu yokufa iyi ndokubva amuti havasiri baba vevana ava saka na pane death certificate riripo pane death certificate riripo riri pano rakanzi spiwe tizora death certificate iri rakasainwa nemunin'ina wangu uyu achiti spiwe tizora anga ari married kune uyu murume wevamwe vana ava 2 nepo inini sababa handisi kuziva kuti akaroora kupi handi muri kuona ndo zvazoita kuti murume uyu apinzwe musystem iyi kuti akwanise kushiwa akwanise kuita kuti exactly thank you very much ndotenda ipapo imwe nyaya iri kuitika mambo ndisati ndapedza in 2000 amen in 2007 mambo dare rino ndoda kuti riongorore nyaya iyi in 2000 ndikuita sekuti ndagarwa nemweya wemufi in 2007 nyaya iyi yakapinda mudare muno muchegutu murume uyu adeedzwa achiti imba iyi ndeyake ava vari vaviri ava vakanga vachihwitinisira inini samukoma wavo vachiti mukoma imba haingatorwe nemurume uyu murume uyu anga asina kuroora ivava murume uyu akadyiwa kudare takamudya kudare imba iyi ndosaka iri mumaoko medu nhasi asi nhasi the same people ndo vaakuti futi murume uyu anga akaroora ngaadzoke kutaura kwatira saka natotaurirwa ndisi tikutaura inyaya yemusha muri vateedzani makatoka hapane munhu afa pakati semanzwisira ndaita kuti ava pane munhu uyu ava kuya endere so muri vanhu vamwe chete maonero angu semunhu wenyama ndokuti zvaunoita iwewe zvinhu zvakadaro mangwana zvinozonetsawo vana vemufi vangani 4 pane vakomana vakura sei saka vanhu ivavo ndo vari kunzonga vasagara pamai vavo aiwa ndo vari kutomira nababa vavo inini ndindakangosamirana baba vavo baba vavo uyu ari kuramba
imi mai musada basa muri baba wao pakudenga ndi baba wao pakutasi vapi vakabereka ndoda kutsanangura kuti murume ari kuti ndakadzoka ndi baba vava aiwa baba vauyu vakafa baba vemukomana mukuru vari kumasvingo baba vane 2 vakomana ndo vakabereka vasisi vangu vana vakomana 2 from 8 and 9 vachigarisana vakaroorana ndo vaimbolodya ndobva vazoti vaenda kuuk ndobva vazotumira naiyo banguru banguru vakatumira mari vakatumira munhu aimhan'ara imba toda kutisanati nditauri munhu aimhan'arira imba kuti aiwa pasaka ndoda kutaura kuti munhu aimhan'arira imba aimhan'arira avangari kuning'ina kuning'ina wababa mukuru inini handina kuyakuita mahombo verengai muri kuona beba nonibasina kutonga and hatombokuregerei kutonga kana ndikakuona kuti makanganisi munomu hamusi mushabiri unotaura kana wanziti saka muri kumhanyirei tikuteerera kuti nyaya iri kufamba sei ari kuripota hamusirini tinotanga tateereratofanira kunyamboteerera tobata tozochiti imimi difenda imi ende imimi handifungi kuti maripo ndo here vakamangariwa ava ichapurwa vanozodiwa kana chakukura kana pakudiwa kuti muhitsinise imimi takubhodai tafanira kuti muri weroavasi mambo ngavazive nyaya vanhu pavanenge vachiita zvekutetri panoti isu munhu ukamunzwa taura kuti handivene mari yegareni watsvaka magara iye ndianotobhatausitaponi wakaperera usavo zvako unomuda kuziva kuti ina handina kuda tsamba yakauya newednesday mahusi manheru ndakandisipo mapeze nezuro ndichimuka zvikanzi nekamukomana tete pane tsamba yenyu yakauya ndopandakaiona ndikasacrifice kuya pano ndikati inhasi kuziva izvi vakandita munongoya moteerera monzwa kuti panenge pachidwa chi handina kuona nguva yekutsvaga chi mari yacho kuti ndibhadhare ndakatotaura ndikati handina kuona nguva yekutsvaga mari yekuti ndibhadhare saka ndandiri kuti nini muningi baba mukuru vakatumira mari kune munin'ina wavo Tinashe Ziyambi. Tinashe akauya ini ndiri kubasa ndikafonerwa inini Tinashe nasisi vangu tiri vatatu tikatora tikatenga imba vana malawyers vana mangwiro varipo vachana zvinotori nemadocuments zvino zvese zvakaita zvakarongeka. Tinashe uyu pafa sisi ndobva afunga kuti pafa sezvo ndindetumirwa mari handiti ndobva amhangarirawo zvikanzi kukoti zvikanzi vabve pamba ndo vari kugara pamba isu takamira kuti avasiriwo vanga vari kugara pamba panga pasati kugara vanhu pakaba kugara vana vachete noti imba yanga chiri diki katika 3 rooms ndopataimira nawo ndichatobhadhara mari kuna Mr. Chungu legal advisor inini ndibhadhara kuti wine nyaya kuti havasi kugara pamba apa ndokuhwina kwacho kwavakaita avanga vasiri kugara pamba iyai mhangara achiti vari kugara pamba saka ndikuda imba nokuti inini mvunzo wangu wandada kuvhunza chira ndimbobvunza vakwasha ini vanga vari vakwasha vedu pane akaita kutanga akaroradza dziyedu chiri musikana ndobva aita mwana mukomana ndobva ashaya ndobva arambana nanza dzavo ndobva kwazoita baba uyu vana kana kutombogara nesi zvazviri izvozvo kungoti tifambidzana nawo titotarisira kuti asi munhu akambobva kuimba kamwe akuita kuti ndobva vazoona kuti uyu murume baba uyu vane mhuri yavo vangacho vanyeperedza vana mhuri ndobva zvafira ndobva vatogara tichivatarisira isi nini nanzadzi yavo tichivatarisira nzadzi yedu zvadaro ndobva vakazoona murume uyu auya kuti atiri kuwirirana ezefemili pasinei nokuti taitaura zvinhu saka ndobva aita sei murume auzouya murume uyu ndobva atavada mudzimai ndobva tagara pasi isusu tikati no uyu munhu ada munhu wekuroora hana mhuri yake vana ava uyu nanzadzi yake rege titore responsibility achitowachenge titi yatangewo nezero noti bcause munhu atavada munhu wake tikaita izvozvo tikachengeta vana ava nanzadzi yake tatiri 3 sezvatiri kutaura vana tichichengeta vana kweti 4 anongova edu hana kana sendera ibvisa hana kana chikuita nevana
Right. Tichichengeta inini nanzvedzi yangu ndichishanda kubraideni nzvedzi yangu ishanda kubasa kwaiko ishanda tikatasira vana ava kubva kuchikoro kubva takatanga dzichiri nhuu watongotisamuke iri nhuu hanzvedzi yangu mukomo wake vantu vakatanga iri nhuu kuti vachitarisira kusvikira vana vadzidza vakapera vega chikoro tikatosvika pekuti vakaita kusaundi vana vakatoti isusu taona tizvechikoro zvikuramba toda kuenda kusaundi ukatora mari wakapa mari wakaenda kusaundi ini ndichitoramba chiti kana munhu aratidza kuti muno muzvikumurambira pamake kokunze kwamuda kumuendesa ngatitsvage zvekuti aite muno mumba medu muno pane kuti aende kunze bcause achanoshupika kunze ndo zvaiitika pana kuti takana chitumira mari $100 $200 $300 chitumira ndazoita zvakati tichitumira mari dzacho kuya kwake yakwaya nesi takutumira kuti mari kutave kuno tiri kumutarisira auya neana 2 auya kunoga ane ana 2 ava vakauya vaifungidzira vachava nemazigurosari idzo dzekunhanga ari makore akaita makore makazve more than 10 years ndokuona ane vana saka vakauya kubasa uchifungidzira kuti uya chava nemazigurosari vanoda zvekudya saka zvadaro ndobva vasvika vakati tudati mwana asvikire kumba tikati no mwana uyo asvikire kumba uko wainhasi mukuda kuti mwana asvikire kumba uko musina kugara mangomutarisira samabva maita sei achasvikira kumba kuna amai vake kumba ndo vataita kakusakwirirana ndobva auya usikana shuwa tikamutambira zvaanotoziva kuti taitofona bhazi razoita sei chiita akatiudza izvo mari kuti muri watani akatovati bhazi rabatiwa tikuti toda mari yakati tikatumira tichitumira we are doing everything auya saizvozvo bhagara navanake 2 sisa vakatsvaga mari kuti mwana ndofana kutaura zvaizvazviri warati ndinorombo sedaro asi kutaura zvaizvazviri kuchatidetsera kuti muone kuchandoa. Thank you very much, Mambo. Asante aenda mbele. Saka zvadaro usikana tagara naye sisi wangu vakati good vana vatikagara navo vasingaiti kuchikora ndikati vana babo ava havana kana mabhegi vauya vasina kana anything totangira baba ndobva vashedzwa toita sei kuti vana vane mabhegi mhiri mukoti yavo ikoko ndobva vatagadzirisa kuti vakwanisa kuwana vana mabhegi sisi vakabhadhira vana vechikoro verifomu tobhadhira kuchikoro kati saka raiti tadaro ndobva tagadzisa zvinhu izvozvizvi vakuenda kuchikoro sisi chacho vabhadharira kuti mari yemwana wechikoro sisi wangu wanga neuniversity mari dzedze dzashotera ipiwa mari hamuna kwanisa ndipiwa mari yakatakatika no sisi iyi mari takawirirana kuti vana tofana kwadzidzisa taisirawo vana vatatagara tichivatraisira kubva vari adiki tadaro musikana uyu ari kugara zvakanaka namai vake zvadaro takugara naye avasisi ndobva varwara vaigara mumunina hanzvadzi yangu idiki nevana vaene vaisa vakadzidziswa nehanzvadzi yangu nevana vacho vakatodzidziswa svika form 4 vakatorohwa vachigara navo pamba habhanditi hanzvadzi yangu yarwara iyi ndobva vanhu vatanga kunigreta hanzvadzi yangu iyeye uya manje ndobva vati iwewe ndione simba panavo hanzvadzi yangu iri kurwara ndiyakutenga chikafu tikudyiwa navanhu vese mumapi ako ndiyakuchengeta vanhu vese vako ndobva vatanga kunigreta hanzvadzi yangu mvure kuno cheche vasingachakupemvira hanzvadzi yangu wakusiya kuti hanzi afe munhu hanzvadzi yangu yatuta nezvayaigara ivava diki yanga ine kamwana kadiki so kamusikana kaita grade chima grade 5 ndokaitika kauya kakada kuona megreposi dziwe close vaipurisa kumba vachiusiya bhato vanhu vachienda pasi wazokupindiremo kuti avavatha namai vake ava vaita timu ako hachataura todaura ndoa chokwadi muno kuti kutasira vanhu vanotaura chokwadi vakataura chokwadi vanofaziva here vanhu vayo aiwa ndino uchipiwe kako
Urati zvadaro. Ndobva tagara pasi. Sisi vaudza mukoma. Ndikuita dambudziko nana Nyerai. Nina wangu nana wake. Ndikurwara ndikuita so avasikana kana mufana kana chikusobheka vari kutondiignore. Ndipo chikakuta vari kucheta. Ndindi kutenga. Ndobvata haisi dambudziko. Harisi dambudziko ndichaita se ndichauya ndozogasa nyacho. Ndasiya kuti during those days murume wacho hanzvadzi yangu yatogara neboyfriend yaine pamwe pakuchengetwa naye. Aitogara neboyfriend yake achichengetwa nehanzvadzi yangu iyo pamwe pa. Ndobva mukoma wati haano hazviite. Tarisa yafana kunge achibva pamwe pa. Nemurume wake nevana vake achibva papo. Kana achiita so munhu achengetwa kubva akasiyiwa naamai ari kadikidi katomuchengeta kuti so. Inini hanzvadzi yangu. Saka akakuita 10 against Sisa. Because kwauya Nyerai manje. Saka imimi pachiri nokuti imba inofana ngeri yani. Isusu tiri kuti imba inofana kuenda kumuridza yeni. Vanhu vakatenga imba yavo, murume nemukadzi nevana vavo vava nemba yavo. Izvozvi vana vacho vari. Vana vacho ndivati kuti ane zvavo. Mama. Ndivati kuti ane zvavo vanhu vacho mufi vari kunze kwenyika. Neivava vana vacho. Baba vacho ndivo vachaona nezvevana vavo. Mabvunzo wakanaka mama. Regai ndikuclarify apo. Koimisei muchibva naye kuti baba vaone problem iri papi. Pane anga Akashida. murudzi kwenyu. Mode kufaita, mode kutashayisa. Ndingatiti ndinogona kufunga izvozvo. Nekuti vanhu vakaita estate yemba iyi. Nekwedu isusu inini nehanzvadzi yangu tisingazizivi. Nepo ndinda ndine mapapers echo neemba yese. Saka isusu isusu hatikwanisi tatine simba rekuzviita. Mapapers ese emba madocuments noti payakatongotengwa sisongo akabva nditi chengeta zvinhu zvimunin'ina wangu. Chipedza kutenga. Uberega mutaura ari kununa zvinhu. Ndobva ndachengeta zvese nemadeath certificate. Zvototi kana death certificate zvakadai. Hamuna kuchengetedzwa naye bvudzi robuda vafa. Ndikutaura ndati zvese zvandakazozvitora ndakazozvichengeta. Mapapers. Rotozowanikwa vafa. Uberega iwe ataura. Ndoda kutaurawo pane pakachitaura nasekuru. Ndaona unogumuna. Chikutaurika nasekuru ndechekuti inini pandakaya 2021 chibva South Africa. Ndakasvika zvichiva pamba zvinhu zvanga zvakaoma. Sekuru vakatomboenda vakati kuti sisi mugarisani vakadzi vaviri koya mumwe chi3 pamba bhaiti. Chindipe hangu mwana ndimutore osiya vanodzokera unoshanda. Ndobva vati azviiti ngaadzoke ndipamba pame vanhu. Zvishona magarisiro acho nanga asingaiti evakadzi 3 vose pana mwameni iri. Ndakasvikawo ndikatona vari vanhu vanga vachitodhonzerana kuredhi. Inini saka ndakabva ndakozvisochi pamwe pasaidi. Saka pandakazodzosera mumwe kuti ndada kudzokera kuSouth Africa ndopakataka hundesi nokuti ndandatoona kuti amenini vanohora mari shoma. Hapana pavachazokwanisa kudzidzisa mwanakomana wavo anga ari kuyunivhesiti nevamwe. Asi pakabva chamukakato dzimara sekuru ivava vari apa ndovakati ndibude nevanhu ndokutambirwa nasekuru avo ndokutogara kwasekuru vahombe. Tikataka kuita zvidhina. Upenyu kandiomera zvakano ndakuti regai ndingodzokera hangu kumba. Ndikadzokera kumba vakakontinya kudzidzisa vanhu asi vaita zvekuvavarira. Chidzimara mwana wamukomana asitaura kuti ndiri kufa nenzara kuchikoro uku mari yavakusenga isukwana. Ndipo ndakati amenini kana zvibvira chiitai sei siyai henyu kubhadhara vana nokuti vaiti vakabhadhara kana vana vachinoenda futi kuchikoro vasina kudya vasina futi lunchbox nzongwa chingwa chisina drink. Saka zvinhu zvaitongondidyawo mwoyo ndaive munhu aitogara akashungurudzika. Ndobva tadaro tagara ubva kwaita mwamenini mwana wakwababa kwanamaini ndobva asiyana nemurume kwemwedzi ndobva yagara. Pabva patanga futi pamuromo amenini ubva asvika pahundudza ndageza maoko nezvako wava mukadzi inini ndiri mukadzi uri mukadzi chiona zvaungaiti neupenyu hwako. Ndo mabudiro akaita musituation nanhasi vana vangu ane 2 years avasikuenda kuchikoro. Nichiwedzera mambo kutaura chokwadi chakuchena uyu hanzvadzi yangu uyu handina kana chakaipa naye. Amai nababa vedu pavakafa ndini ndakamupinza chikoro up to form 4 papfupa jena secondary school. The same
zvimwe chete neuyu ndakamupinza kubhuruwayo kuglobal boys high school ari kutora kuglobal high school kuchikoro chevakomana kubhuruwayo uyu ndikatengesa mudziyo kuti munin'ina wangu aende kuchikoro nokuti vabereki vangu vakange vafa saka ndakaona kuti inini ndiende kuchikoro ava vana avasingaendi kuchikoro bheta nditsvage basa ndobva ndatsvaga basa kutaura chokwadi inini mambo ndakaita grade 4 kuchikoro grade 4 asi uyu akaita form 4 Global Boys High School achipinzwa neni uyu akapinzwa chikoro neni uyu arapo Pfapfupa Junior Secondary School asi nhasi ona anzi ndinoda kudya ani munoona zvinoita munhu mambo naite ishuwa here kuti makabatsirwa una mutunyanzvake akatidzidzisa mwari wakuitire zvakanaka wandinonamata ndaakuitire zvakanaka itobade here mukoma wanyama ibatsirana pakuita wemuchikoro mwari wakuitire zvakanaka chaizvino chaipa chii muri vana vanyamu inyaya yekushekwa respect It's not about respect. Kuti mukoma ari kubata hanzvadza haisi kunzvenga munozati nei muri kuona zvigonezvi handina zvigonezvi mukuzviona handina muona zvanga apa handikwanise kuvhurira yapa gozi infection ndikakuratidzai havana ndakarohwa nemagetsi 2023 November vabvunze kuti kutoonana ku uye why Thank you very much. Uyu mnina wangu sematauro andaita haana respect paakakuwara uyu right vanhu ava vaishanda pabasa pamwe chete uyu ari housemaid uyu ari garden boy pashirapo pamurungu weshiri uyu ndo pavaishanda uyu hameno zvaakaita nemagetsi ipapa ndo bvarohwa nemagetsi ndo zvaita kuti ataure kuti akadamburwa akadai handiti asi iyi hanzvadzi yangu iyi haina kuuya kuzondiudza kuti mukoma mnin'ina wanyarohwa nemagetsi kana kundifonera plus ini ndakange ndisiri munhu because inini kutaura chokwadi chakuita inini amintumba inini kukadoma saka havana kana kundiudza ndakatozoita zvokuudzwa nevanhu kuti unozviziva here kuti mnina wako plus nokuda kwesituation yanga yagara iripo kutaura chokwadi vakandiendesa kuchikoro handiti vabvunzei kuti vakagara makore mangani vachisafa vasinga rent kuendesa vavo vana ndakavaendesawo kuchikoro chirere chigokurerawo handiti muri kunzwa ndakadzidza vana vavo nokuti matauro angu kuita kuti vakangotitamba ndakodai ndakatodzidza vavo vakawanda kune vakadzidza ava kompleni yavo mamboinzwisisa here kuti ndeipi bhosi tekutanga vati toda kuyananiswa nokuti tine ungama andidya vava rino yavo ava ndeyei panhau yemba iyi yavari kuitira yavataurira mambozwa poindi yakuda ndeye ava vati vari kudainza here kana kuti vari kurwira vana pane zvinhu zviriitika zvada kuziva vati kudii ava vari kurwira vana havana kuti vari kudai neniwo futi handisi kuda imba havana kuti vari kudai havanoti vari kuda imba vari kurwira vana saka nyaya iri kukoti yazobva papi problem yacho ava kurwira vana inova ndo nyaya iri kukoti yekuti vakatoudzwa nyaya yakatangirapo vakatoudzwa namajistrate kuti ikozvozvi nyaya yakumirana baba nevana vavo 4 kureva ava 2 ne2 vari kuuk zvoti ini handimu baba vacho ivava muri kutaura ndovaiva vachinzi vasina kuroora kana kuti vakaroora vakatogara kutoisa vana vaviri nasisi vangu vakatoira vakaroora ndari uya apa tiriwo vakapiwa mari ndari uya apa imba yainzi ndeyani imba vakatenga vachitengera mukadzi wavo bankuru vakatumira mari vachitengera mudzimai wavo kuti nevana vangu kuti handisi kuti vagare pai vari vairoja vakagara pa ini ndinatona fesa problem yacho
ndapedza kurumba tichitsvaga imba totogara ndakataura tikati bamukuru mama dii kuti mutumire mari. Saka bamukuru ndo vakuda imba musini. Avasi handisirini bamukuru vakatouyawo nenyaya iyo yekuti mukadzi wavo ku UK vanotori nemhuri yavo kana vakamupa imba iyo kana vakamusata unozviziva sei unozviziva sei handiti vakomana ndotaura navo wandinenge ndabvunza ndafanira kupindura ndimafanira kupindura ndimabvunza inini andi nyaya iyi iri kuhaipota sizotiseitauya munhu hativaburitse tokuvapa mafaindi tiwane mari dzekuti vanhu vana madhi ndozvanenge vanadzo dzakawandisa. Ini ndabvunza ndikati imimi muri kubuda baba mari kubuda sitsamba tiri kubuda ichokwadi zvinoda vandimira vatona mande ndino ndikutoenda akakuburisai baba yokandiya ndiloya nokuti bamukuru vakataura kuti munhu wese ari pamba ipapo nokuti mushure mekunge vaudzwa pakoti apa kuti baba nevana 4 ndo vakumirira nevana vavo vana vavo 2 nevava 2 ndo vakumira handisi kuziva the same baba vari kutaurwa ivavo ndo vane eviction order iyi kumwana uyu kuti abve pamba vari kunzi baba vari kumirira ivo vana vavo vana vacho ndo vari kutodzingiwa uyu iro eviction order uyu kuti abve pamba ipapo saka zvinofamba seya yakanzi vana munhu wese ngaabve nyaya itongo pasina munhu nekuti pakaiswa loja kana mwamunhu kwenini cheche ndinogara kuba ndisikuenda kubasa handimukuzvona kana ivo baba vacho kana ndiro loya racho richitaura kunzi vana ava vari ivava vari mati 4 ndo vari vanogara vanonogara kupa ndombotitimbosiyana nezvaloya tinotaura nezveukama imataura zveukama osiparapa inyaya dzekuyanganisana ndonyaya ndadzo ava vana ava vanonogara kupi vana ava vanongobuda vadzi nguva diki yavari kubuda munguva diki kana kudhezi apapatakugara kwasekuru nerudo navo avagari kumba kwangu ivo vane imba yavo achadzoka vanodzoka kumba vanengambo usapindura ndabvunza ava ndo vari kuziva zvava zvavo anodzoka mba mavo inini ndati ava vana ava kunogara kupi ndo andabvunza mukati vari kuenda kunogara kwani ndiko kwaatori izvozvo kwasekuru ariko vatoriko kwakatoenda zvake kudhara sanga sata nguva yekuisa zvisati yakwana asi zviriko here zvekuti vana vanodzingwa pamba kumbasukwana sekuru hakusi kwavo asi zviriko here makazvitenda iyo inyaya iri kukoti nekuti vakati zvoni ndambotaura sekuru kuyanana mbondisirai zvekuti zvekuyanana zvatora inini manje ndoda kutaura ndoda mimi zvamuri papa ukama hwenyu handiti ipapa kuyananisana kwenyu imimi pane zvanoda kutokuonesai handiti imimi kuti vana vanogara kwasekuru ndo kwavo here panoti pavo vana ava vacho vanokutaura fonde kupi pari zvino itoripo imba but hapana kuti vangagare nokutiati panoti pavo pamunoziva samai yakubereka anogona kuenda neni kwandikuakumbonoisatoda kuba kwava ndiko kwandira nogara mubvunzo wangu muri kunzwa ndati pamba pevana 4 vandokutaura nezvavo ndepapi bosikwana sekuru hakusi kwavo ndipo papa zvakana vanchizi problem chekasorovhiwa vanoita sei vanodzoka asi muri kuzviziva ndopavo ndozviziva ndisakana inini problem ndepavo saka muri kuziva ndopavo vakanzi izvoni nyaya chinengaosaka vakati baba ndapedza nemi ndatopedza ndosaka maona nhau itati isusu nhau isusu tikuya kuno kani izedu inafamba nana mbondisiyai izvozvo mbonditaura nekwati kufamba ndati muri kuzviziva here kuti ndopavo ndepavo yenavavo sikasiya vavo vavo tesina kupedza kutaura ndepavo navavo problem kwesi tikupinda papi handisi kutobvunza vavo kwesi tikupinda papi vozi vadziremba ndivava navavo vavo kwesi tikupinda papi bozi imimi kusawirirana kwenyu neava izvozvo musandigana kusawirirana kwenyu kwamaita neava kwatoratidza kuti imimi neava muwirirana tinowirana siya kuita kakwara zvigunhu izvi ukama venyu mimi ndinoda kuomenza njaya aiwaka nyaya iyi inozondita ndite mafeelings yayo ndimomba vandichata futi fasi vandichata futi mafeeling itrepabozi ndikurwadziwa unozati ndikatora zvigunhu zvenyu ndikabvisa zvigunhu akakubvisai ndeuyu sisi akakubvisai ndeuyu
imi pana pamauya kuzoyananiswa kuyananisa kwedu isusuka akune nemba ingade tiri tanya nemba tichitaura zvokuwirirana tesezera iru ukodzera rambi muri kuti sizabata nesana nemba kwedu takakunere setakakunena inyemba kai ndiyakutanga nyemba isatinena iro matana kana kuri kuananisana ngawe nkomo wangu kana utomira mfano wangu uyakumbatanisa tiyananisane titakererana tiite zvinhu zvekupamuchete nokati kuti isusu pane something behind nokati pane something behind something behind ichocho nokati kuti tinochigadzira kumba kwedu icho chinhu chanogadzirisa but zvemunhu mboita zvemunhu right zvandai chikubvunza inini ndozvamunofanira kupinda saka inini kakunosaza zvakanakira munogona kunditi trust venkomo wako ndikamupa but asiku kuti yanana kana ndisina kuyanana from the heart but imbotangai mataura zvinenge zvichidiwa munhu because inokupa mibvunzo motanga kunditaurira kuti zvigunwe izvi zvangu kuti zvidambuke ndiri kuti inini ndiri kuti nyemba yanana ka nyemba yanana ito that simple so zvamufunga ndakada zikwandibu tendienda kupi aka ndiri kuti inini imi mafungira muri kuita kuti yanana ngoti sorry sorry aisi ye girlfriend mimi muri dambudziko nditore dambudziko because dambudziko ndakanza pei imini dambudziko ramunaro pakati pasisi ava maonero angu neava ndimi problem sure ndimuri kupesanisa sure vanhu two ava ndimasara chokwadi masara chokwadi asi inini manje ava vari kupesana kwavakabva kwese vaiwirirana ava vachidzidziswa vachidzidzisa vana vevava but the trouble goes azouya ndimurasvike pakuenetsana panhau yemba problem ndati inini zvonatizvirapa why ndikuita sizvirapa kuti mune maemotions mune maagenest enyu ekuti ndakadambuka zvikuru ndakuinspire ava kuti vapesane neava pasore ndakatipiwa zvikuno rini ndakotaura zeti ndakadambuka zvino zvikuru ndakadambuka zvino nekukoma ndomirai kutaura navo inogona kuitira nepamasiya hatisuda kuenderana nayo mberi nyaya yacho baba vatizola mune here pamuri kufunga kuti taona tsamba yabuda apo muchiti ndanga ndisingaizivi inoratidza kuti ivo vari kuti ndiri kutobviswa pamba but vaine munhu wavari kuita fight for kuti aoccupy musha uyu icorrect figure here munhu iyeye kuti ndiye anofanirwa kunge achitora imba yacho munhu uyu ari kutaurwa nezvake uyu ndo pandabvunza ndichiti akanyoreswa padeath certificate neuyu padeath certificate rasisi vakashaya kuti sisi vangu vanga vari married uyu ndiye akanyoresa ndokubva asaina death certificate iroyo ndochikonzero nei manje vazonodana uyo murume uyu kuti uya iwewe tikusapote kuti uwane imba ino kuti uripo padeath certificate kana takusapota mutemo uchakutsigira kana wakutsigira iwewe pane kaagreement kavakaita kokuti uya murume achangoti iwe sinzi uri musana pawanagara pamba ipapa kana kuti arikuda kubvisa ava vana ava 2-1 nemumwe wacho ari kuSouth Africa because havasi vake havasi vake murume uyu imba yakatengwa naSpirit Zola ndo pandiri kuramba ipapo so chirega tikubatsirei vanhu vanoda kudya zvinhu zvisiri zvenyu zvinokunetsai mitemo yenyika yamazuva ano hazvipo patoda kukubatsirai iye zvino mai ava vakabereka vana vavo 4 handiti pachivanhu chekwedu isusu dai vari vana ava vari kutaura sokuti amai ava vana havasi vedu ndevani vavo tovaripisa munhu handiti chinhu chinoita kuti munhu azobereka vana vake vakasiyana vana baba hatingachizivi handi mapanzo ndiani angazvide kufunga kwenyu angazvide kuti ndinoda kuti vana baba hakuna anozvida
but kana zvaitika mumusha hazvizi kuti tiise ziso ipapo tinotarisa pano pakadaro harisiro basa redu. Tinofanira kutonzwa tsitsi kuti chii chakakonzeresa kuti zvinhu zvakadaro zviitike. Handiti makoha munhu uya abereka vana vake 9 mukadzi yeye watiri kutaura nezvake Spiwo vana vake vana vedu isu vana vake vabuda mudumbu rimwe chete. Handiti mukadzi uye ndiye ari kunoshandira nhaka yake ane chinhu chake. Handiti chinosarira vana vokunzi kwati ndo vaabereka nemunhu akazodini. Ndizvo zvatiri kutaura izvo. Kuna zvinhu zvakadini. Handiti mapanzo ilaki ndoda kukuudzai vana vanga ilaki rekuti utiwe ndakazoberekwa namai nababa vedu tiri mhuri imwe chete kuverengana zvamamuchiita panapa kuti inini ndiri mukuru pouya akashayika pouya muripo 4 maberekwa namai venyu 1 maberekwa nababa venyu 1 ilaki iroro mupenyu. Handiti mapanzo munodirei kuchemedzana nezvinhu zvisiri zvenyu imi muine zvenyu zvauinazvo ndo zvako. Handiti mapanzo but ndoda kukuudzai imwe nyaya yakaitika pane vamwe mai vekupurazi kwangu. Ini ndiri village yedu kupurazi kwangu. Musafe makafunga kuti akanga arapa muteedzani wangu saka zvaafa ndisu takutora nhaka ipo paine vana. Hakuna mutemo wakadaro. Nhaka ndeyevana. Kana tichibatana isu vapenyu tinenge tiripo ngatibatanei tichirwira vana. Nyaya yataurwa nemurume yakakura yekuti kuti muite manyemwe ose andiri kuona pamberi pangu apa usina kufunda unoaita chiudziro. Kuti uve special wangu yanoda kukuudzai chikoro chinofanira kuvemo. Foirai kuchikoro but muri dofo rakaita sei rakafunda munorarama zvakanaka. Handiti makoha muri kupupurirana hanzvadzi ndoine mukana yadzidzisa iwe. Isu mukoma wangu wa1955 ndiye akadzidzisa kubva mukoma wangu waanosiya ne2 years wa1957 kutanga pana iye. Handiti tese kusvika kumukomana wangu wokupedzisira aitevera inini wa1974 tese takadzidziswa nemukoma wangu. Nhasi uno anorara nedivi raanoda. Handiti makoha hanzvadzi dzangu dziri kwadziri dzechifunga nezvemukomana iye isusu tiri kwatiri techifunga nezvake. Handiti afanira kudzokorora pafoni pangu kuti handisi kunzwa zvakanaka. Handiti makoha pamini hamuna kunzwa here kuti handisi kunzwa zvakanaka. A very big mistake. Hatitendere kuti ararama achidaro. Handiti taakudzorera kwazvakabva sekutaura kwamaita mukoma akudzidzisai imi mune vake vana vamakadzidzisa. What's bad about that? Pane chekei chirere chigokurerawo mataura izvozvo mukazviisa mupfungwa menyu tinorarama nekusingaperi. Handiti tikapimana malevels ekurarama kuti inini ndiri nani kudarika mukoma wangu hapana zvaunenge uchitaura. Handiti mapanzo haufaniri kuve nani kudarika mukoma wako weropa. Unogozove nani pakudii pakuti zvauri iwewe ndiye wakana. Chinoshanda paukama hwedu vanambuya izita. Handiti mapanzo zita rekuti tizola rikawanikwa umwe chete pachenyu anoda kurishapisa kuriipisa munhu yeye ndiye munhu akashata. Handiti mapanzo mukaona matadza kuwirirana semhuri yananai semhuri udzanai chokwadi musati mabuda kunofukura hapwa kunze. Handiti mapanzo udzanai chokwadi mumhuri kunzi pakata munhu hauna kunziridza. Endi chinhu chiri kundirwadza ndechekuti imba yamuri kutaura ane zita riripo yama yenyu. Handiti makunotsvaga munhu aripo here pamapepa zachona munhu wacho aripo here munhu pamapepa emba yachona pamapepa hapo asi ndiye akatotumira. inzwai amai ndikuudzei
tikuudzei kurarama kwatiri kuita. Nokuti ini ndezosungawo nemutemo nokuti ndinda ndakaitengwa imba ipa itumirwa mari ndandiri. Very good. Then chizwai mukadzi haana kutanga nekufa uyu anonzi spiwo handiti haana kutanga nekufa kuti anonzi akazofa kozita kana ndikakupai mari nekutengai bhazi unotenga kabhazi muisa zita rangu pa ndingakupainga mari yekutenga bhazi munoisa zita renyu here kana kuti muisa zita rangu ingakupai mari yekutengai bhazi. Murume iyeye dai akanga akaita zvaakaita pamba ipapo spiwo asati afa hondo yaitoona mungade makaiona handi munozvinzwa mai munotaona zvinhu zvakawanda muno matiri muno saka zvairi kugadziriswa nematare. Imimi vana vanyamunhu chatiri kurwira tiri kunorwira nyaya yekuti vana ndo varidzi vechinhu chatiri kutaura nezvato handiti mapawa. Imimi ndimi munoziva dambudziko rakaita kuti hama yenyu iti yaita vana yanoita mumwe mwanapo yanoita mwanapo hazvisiro nyaya tikatuke mufi nayo yona handiti mapawa. Haisiro nyaya tingatuke mufi nayo nhasi iyoyo handiti. Nyaya yatiri kunotaura manje ndeyekuti isusu pachezvedu ndisu tingapatsanure vana here vakasiyiwa nemunhu ane zita rine chinhu chake handipazvona. Pari zvino vana ava varipo 4 varipo 10 vanobatanidzwa naSpiwo Tizoro nokuti vakaberekwa kubva mudumbu rake handiti. Dai vari baba taura kuti habu handimuzivo zvinorambika zvinonaini manzanzi rambike handiti mapawa notedzora kuti ndiye akabuditsa munhu mudumbu make handiti. Saka iye zvino vana ava uyo ari kutotaura zveuyanga itaura zvekuti vana vangu 2 years vasingaendi kuchikoro. Mwana wanhasi akafanana neuyu musikana akapinda rapo vana votadza kuenda kuchikoro nekuda kwei. Murume maoko amai ndoda kukuudzai murume akanaka aya muinawo maoko haasi kushandisa kubata tsvimbo chete. Maoko aya ndekushanda kuti munhu ushandire mhuri dzako kwete kuti uwane munhu waunopa mhosva kuti munhu uyu akazotadza kuchengeta vana vavo. Tichitaure chii? Hapana zvetichitaura handiti. Ungadai uchitaura kuti ndine O level mama ndine 2 masubject ndine 1 isusu sedare ramambo toona tinokubatsira sei kuti uve nhingi chirikadzi ukanonyoresa kuti uri chirikadzi wenyangokanzi zvasii hakuna zvinhu zvakadaro handi mapawa. Saka tikatunidzana tikaemedzana hapana kwatiri tichii. But blood is thicker than water. Dakukuudzai imi vanhu vokwatizola kuti muningi naakwara hamuna kuzviziva hazvina kunaka handiti mapawa. Kunyange tisingaonane asi shoko rinosvika chete mukoma ndakuvana mukoma oregedza kuuya mamuudza right. Ndakuvara panapa mukoma wangu mamuudza here kuti ndakuvara. Tiri kutaura chunhu chisingadadisi. Tiri kutaura chunhu chaifanira kutora upenyu hwemunhu. Munhu uye asara ari mupenyu ndozvotokudza kuti midzimu iripo handiti. Munhu orarama otosvika pakuti tazoonana nhasi. Hazvidadise varume hazvidadisi kana zvakadaro hatitotaura pamasoro pevanhu handiti mafawa. Ngatiregei kufunga kuti ndakadai kumba kwangu uyu yakazodai kumba kwangu. Mukaona umwe achikwanisa kurarama nemhuri yake iwe usina kumupa mari handiti. Imi vatete muchirarama kumba kwenyu musina kupiwa mari nehanzvadzi dzenyu muchingoziva kuti tete muri ikweyo handiti. Ndozvakakosha izvozvo. Kana musina kutaurava kuti maita problem hanzvadzi yangu iri right vakagarisa mwoyo wavo ngaurwadze kuti ndaane mazuva ndisina kutaura nei nehanzvadzi yangu handiti. Izvozvo zvinotibatsira saka takaita kuti tiende pekuti kana imi muchiti tiri kubva pamba tazobvunza kuti dambudziko nderei. Nderekuti imimi muri kunotora munhu
kuti ngauye atore chunhu chiri muzita rehama yenyu, mwoyo chena wenyu ndewei. Handimwakuona vanhu pavanoramba vakadzi vakawanda, mutemo wazo vakaita nhasi. Vazhinji vacho vakasara vasina nhaka dzevarume vavo. Munozvinzwa? Aingouya munin'ina ototaura kuti inini ndini munin'ina wacho, ndini ndakazodai, ndini ndikazoita sei. But nhasi uno mutemo majaha wakutaura nhaka mukaishanda imi, murume nemukadzi, mukushandira vana venyu. Handiti vana varipo, dai manga muchiti zita riri kushanda rasipiwa, handiti ndo richiripo. Toda kubvisa zita, handiti kana kuti zita toda kuti rirambe riripo for security yevana. Ini ndisawane mapindiro pachinhu, hanzvadzi isawane mapindiro pachinhu, uye hanzvadzi asawane mapindiro pachinhu ichi. Handiti makona iyoyo nyaya iyoyo yaitibatsira. Taiti havari kurwisana pachavo, but vese vane chinangwa chekuti vana ngavabhenefite chinhu chani chamai vavo. Handiti makona uye otoita kunotsvakwa kubva kubvisa mari kudai, kunotengwa imba kana kuti stand kana kuti chichi. Hakuna zvinhu zvakadaro zvinozochenera nekujekera vanhu kuti vakutorei vakakuchenesa. Taurai. Inini hangu ndoda kufamba nechokwadi. Murume uyu akagarira Sisongo kubva kuma 89. Anditi Sisongo achifa 2005. Everything ndini andakachengeta vachitontumira mari, mainini bhadharai imba, bhadharai kukansero, itai zvakati. Then ava vakabvaenda nerweseri kwangu vachinoapply estate. Ati munonzwa kukoti. Inini manje ndoda kubvunzai estate inorevei? Amene yaimba kuno apply estate kubva vati uyu ndiye executor, vari iva vanani ndobva vapinda panyaya yacho. Inini vandisiya, ndini ndakabata madocuments emba. Anditi saka magariro andanda kuita nemusikana uyu panoti spill pamba pamai vangu aenda kumunda nevamwe vana nevamwe vanhu vomuraini watakarima naye korugotora nomuraini uchenda kumunda sei munda wefamily, imba yefamily. Akundishauta andikuzwa ndikupa ndakati dai muchiti mukanzwa munhu ati chimbonzwai motere mukuru hangaigare bvunde manzwa zvazvinoreva nyako akamisa mazamu yokudini kutanhaira pamaso penyu. Handiti zuva racho rinodai rinoita sei? Rinosvika. Imakagara sezvamakaita ini, achitoronga ari kwaanenge achitobva kuti ndinonomutanga sei mutembere uyo. Handiti mapanzwa mozoona apotera. Handiti ka mwana anobvunzwa wodzoka. Handiti naiwe panoti spiwe munda wakazodai, uchitora hama dzako muchienda kuminda muchinoita zvese zvamakanga muchiita. Heya ini unotoziva kuti ndiri mai vako, kwenditombodani pauriwe. Chii chawatadza? Unovaziva vanakadzi ava mani. Handiti ezvinaya nevana tu ataura achitaurira isusu panapa. Handiti iye akasiyiwa namai vake. Handiti ndizvo ari kutadza kugarisana nemi makanzisara pavana vacho. Handiti iye ane vake vana vainavo, mangwana zvari kuita kwamuri ndo zvanenge achiitwa nevana vacho. Handi mapa pane zvandanga mumbowedzera mambo dare nyaya iripo ndeyekuti uyu musikana uyu kugara kwaari kuita neni chazoita kuti paite noise yese iyi. Kumashure kwese uku ndakanga ndisina basa navo, but noise yazokonzerwa nehanzvadzi yake uyu yauya kubva kuSouth Africa ichizoda kuzovaka guva raamai vavo vana. Ndokubva asvikira kumba kwavo kunogara right, ndokubva vatsanangurira kuti ndabva kuSouth Africa ndoda kuvaka guva raamai vangu, ndoda kuisa tombstone chichi vawirirana zvakanaka. Handiti mwana akazonovaka guva riya ari ega pakati pavo ava vese ava hapana akauya ikoko. Inini mwana uya akatozouya kwandiri achindiudza kuti sekuru ndasvika kumba uko ndikataurira sekuru kureva
ndikataura mama kuti ndoda kuvaka guva ndane 2 days ndauya muno ende zvese ndatenga zvese zvaepo saka naikozono ndakuenda kunovaka but vanhu vacho vakunditi tiri kuenda kuchechi inini mazuva angu ekuti ndidzokere kuSouth Africa atoita sei atosvika saka izvozvo vatizoro ndoda kubatsirai ndoda kudzokera ichi tiri kutaura nyaya ndokubva inini tati mwana iye akavaka gwarama here imi musipo ini akazouya kwandiri akanditi sekuru ndauya makanga muripo ndakange ndiripo ndokubva avakaguva re ndokubva anditi sekuru makanga muripo ava nyango vakaenda kuchenya vakaenda kupi makanga muripo semhuri handina kuvabvunza ava kuti kosei mimi mwana akasvikirawo kumukaronga naye but mimi mukazomu pavakaudzwa izvozvo handiti vangadai maifambisana muchiuya vangadai vakachikwidza shoko kuti mukoma zvaitanga kune vava mukoma kune vava mukoma kune ava vadiki kune vavo asi nekuda kwokuti murume handiti ava shoko raisvika nemwana sekusvika kwarakaita vobva vaenda kwazadzi avo ava vobva vaudzai kana kubvunza kuti komukoma mambenge matotaura nawe kuti aiwa ndati nditaure nemi muise shoko kunani nemukoma wenyu handiti dare ronodzoka richibva kwamuri aiwa ndazvinzwa pamudiki kana nyaya yakadaro yakaipei ngatiperekedzerei mwana atitsvagire zvekuvakisa gwara mai vake avake ada kuzviita rini idare revanhu vanowirirana musha handiti saka mwana manje inzwai avo vati ndiri kuenda kuchechi avari kuenda kuchechi imi ndobva mamutora kana maenda mukanovaka chivanhu chinenge chisingade kubatwa nepadukusa uyo ndiye mukadzi guva roda kuvakwa apa munhukadzi anoda kuvakirwa guva chese chainge chiri kuitika ipapo ndiye anofanira kunge akatungamira zvinhu izvozvo handiti makona but tiri kufanira kuti makanga muripo vana vedu vamazuva ano ukanonoka unosara uchifamba netsoka amutsa mota yake achitodii achitoenda handiti makona saka hatidi kuita kunhu kwakadii kwakadaro saka nyaya yenyu ndaizvidza kuti mangu vachatsoka anoza kuti vadi vabatikana nebasa nyaya yenyu zvatoda kuti tiite handiti since ine dzimwe dziri kumberi nekudike handiti mukaona dzafambiswa zvamuri kuona kuti no ndimakaapplya estate estate iri kutaura makoregani bokutaura ndakaaplya estate ndokubva tapinda mukoti ndokubva ndaona kuti maitiro ari kuitwa muno mukoti munomu pane maonero andakaita ndokubva magistrate asvika pakuti no nyaya iyi kai kana yakamira zvayakaita izvi nyaya iyi ndaitange panyowani saka kurova kuti uko kukoti kwaisisiko yakanzi ichitanga panyowani saka naava ndo vazoitakura kuiendesa kupi kuhigh court nokuti isisu nyaya yakanzi itange panyowani tikanzi tinofanira kutsvaga executor ava vana vanofanira kutsvaga executor wavo vari 2 kozoita vamwe vari kuuk otsvaga executor wavo anditi then nyaya yotangira ipapo but iko zvino nyaya idzi hadzisi kuitwa mupi muno muchegutu saka nakurova kuti nyaya iyi yakufanira kutotanga panyowani zvino ava vamwe vedu ava vatora advantage nokuti vari kuwana mari dzikubva kuuk vabva vaendesa kuhigh court kuti isisu tikundikane kunomiririra nyaya iyi nokuti high court inenge ichitaura kuti uyu ari akanzi akaroora uyu ndiye muridzi wei wemba kurova kuti ava vakwana nokuti vakaisawo maturums avo ipapo aiwa I have to be very honest because nyaya iri kundinetsa iri kundishayisa hope nyaya inofanira kupera chingotwava nyaya iyi yese ikuitwa na anomona nhasi tauya kuno ndisi takavairisa ndovakauya anditi ndo zvavakangoita wafuti kana kukoti isi tinoita zvekungoshedza takunzipindurai mhunzi yakati sezvatangoita kunono saka tiri kuti isusi ivo ndo vari kuziva zvezvikuitika kuti izoendawo kwanditi kana yanzi haisi kuitwa kuno akaimhangara kudare ndiani yamhangarwa yapinda nyaya yacho yakunzi haichaitwa panavo yakuitwa kaikoti ndisi taiendesa kaikoti kana kuti nyaya yacho iprocedure zvakafanana nemi ngatiti nhasi nyaya yenyu tiri kuisira panavo mozoya next week ndisi taiti isisi tikuya next week
Ngatidzise izvozvo. Mambo pamusoro imambo kwaikoti haisi kuenda nokuti isisu tisinofanira kuendesa nyaya yacho. Isusu tataura kuti nyaya yembai ini nanzodzi yangu hatino mai bozi ndiyababa nevana varipo anditi kusawirirana kwedu isusu kwaita kuti ndikutaura kuti 2023 pandakaita tsaona ngoungana akazondoona handizokutikaitaurire muno. Saka dispute yedu isusu ine chokuita nekuti tiyanane hainei nei mai hatifanira kuvatanidza zvinhu zvisinei nenyaya yatoda kuti tigadzirise. Saka tikuvatedza nyaya tuvana dzatinovhanya yacho tisingafanira kutitaura muno nenyaya yekuti isusu toda kuti tiyanane haizonzira yacho. Ndikakutaurira kuti vandakakwara vakaserebrata mhuri yake iye ine mhuri yake kubva kwako church publicly kufara kuti zvedu zvaita kuti ndifeni zvine mawitness anongozvadusana mwe handisina zvinhu zvokunyepa ini ndoda vanhu vanotaura chokwadi zvinondirwadza ndifanira kutaurirai kuti ini muri kungotaura bcause hamusiziva zviri kuyani haizi mhosva yenyu bcause kana mutorasa nyaya unongotata zvezvayapiwa Mambo isi tikutaura nyaya tikakutaurirai zvinhu zvacho soka zvinobata tutaura nyaya yemba kuti on blood Taura nawe kuti chavari kutaura wala macho achipindira chavari kutaura ndechekuti yatakutungamidza nyaya haisiyo yataura nyaya yemba yacho ndeyati kuti isusu timatata papoint yemba handiti kuyananisana kana handichinzwa inini nokutaura ndipakuda kuti imimi munofanira kumuwirirane panhau yemba. hatitangire ipapo kuti isusu kuyanana kwedu isusu hakutangire apa uya muno mudare nizviseiyoka ndikuti tisinganyatsowirirana tisingataudzana nditi saka kuti tingotanga kuti nyaya yemba ngatiudzane zvakati zviri kunetsa ndosaka mukoma vari kutaura kuti dai zvaitotatunzi kugarisane zvakanaka mune zvakadai sezvataurwa namambo vataura zvakanaka kuti mumhuri munofanira kubatana muchiita chinhu chimwe chete kana makabuda yalaki kuti utati mukoma then pane pakati panasipo chii ndofunga ndiyo nyaya yanga ichinyatsokoshapane zvakataurwa namambo avo mabate chii observation yangu yandaona mambo vataura zvinhu zviri kwazvo vataura kuti anapa pabviri pakahwinwa nyaya vanobvira vanhu vakanyanana asi vamwe vanga varimubata here kwendo nokwatizo inyaya yekutaura imba iyi kumba hamuko izvo yakafa nevarume vake nevana vake ndokunogumira nhaka dzacho asi imimi mune need yeoutside herup yakaita sekuuya mudare rino ramambo tine dzimwe yatinomboita yekuti inoita inonzi consultation mune matambudziko emhuri yenyu munouya muno motaurirana chokwadi murikuna muno muine chokwadi mavanhu vakabatana tazvinga kakawanda ndo zvine nidi paupenyu yenyezi yefamily but yamuda kutitongesa panapa chakutemwa nemusoro nenyaya isineinezvi. asi ndoda ngokubvunzwa kuti vese varipo 4 kudaiso nekutaura kwaitwa namambo mune zvamakwanisa here kubatawo kuti mukabva panapa munogona kunoita something mungakwenyu semhuri kunogara panzvimbo imwe chete muchionesana abc mozofamba muchiitawo chimwe chete mabatawo chii pamberi taurai pane zvataura namambo amuyeko but tikuti zvinhu kwazvakatangira kuti zvibhebhe ode kungoti 2 seconds so zvatorai saka ndabvunza mukaenda kumba kwenyu tikutotangira kwatakasiyira tikutotangira kwatakasiyira kana zvigadzirisana gara apa ngoma wangu gara apa nzeji yangu vatizorawo yatimboita yeuchidzai ndomwe munonzwa news muzhinji thousands are shot dead, bombs, cities are bombed, but people sit down and talk and become one. Zvinhu zvingapari zvakaita sei plus chenjerai kuti nyaya taakutaura yamutaudza inyaya inoafekta rudzi rwenyu nemhuri yenyu nezvizvarwa zvamangwana. Yamafanira kuti pamuri sezera musave point imwe yemataka asingaperi. Makore emataka akapfuura nemazera emataka. Mazera ekunyatso through under Christianism. Mazera ekuti ngatikonzaltei vamwe tinzwewo vamwe kuti zvedu zvavo vakaita sei tozvivakawo sei. Point yekuvakaire chokwadi. Asi handimwe ndiyo nyaya yatirikutaura ndobatsirana tinoita kuti titangire koko titaure zvati titangire koko
Vozi ndikati inini ndavaregerera nhasi. Ndozomitsana tine nyaya dziri deep down. Saka tichazita sei? Kana ndikadziti ndadziregerera vozi it's a habit. Ndikada kutaura nyaya dzacho kuti kuti sisi tikagara pasi hatitangire panapa. Ndikumunza kuti tinoda kugara pasi but hatitangire pane nyaya iyi. Tichatangira kumashure kuti chaita ayona kana mukutaura mbicha. Ndichinokosha ndichokuti kana tichitaura nyaya ndinopedza. Kana tichitaura nyaya ndika honest ndio inoita kuti mozani mukataura muchitaura inini chinhu muchitaura nevasipa ndisi kana ndaida kukuregererai ndokuregererai. Vozi honest ndio inokosha kana uchi wakandiitira chimwe chinhu kupinde vamwe regai ningotaura kukupedzisira kuti panyaya dzese dzamuri kuona dzatisvitsa panapa idzi inini handina kungodzitanga ndiri ndega ndakambotanga ndichida kutaura nawo semabrothers nemasisters angu nevana asi ndakaona kuti zvinhu zvikani hatisi kuwirirana ndikainvolva vana sekuru vakatombouya kune vava sekuru vakaudzwa kunzi handidi kukuonai panapa imimi kubva nhasi ndokubva nhasi vangadai vari panapa chetongoti vaenda kubasa vari kubatabata vangadai vari panapa vakabva vablokwa sekuru vangu vanonzi Mika Nyamakao vanogara pa-C521 vakaenda tifunga twice or thrice ndichida kuti vaedze kuti vagadzirise nyaya iyi especially yemba iyi kwete dzimwe dziri kutaurwa idzi handiti ndozvazoita kuti tione kuti ava vakatombodedzwa nekoti ikavanyorera tsamba kuti vauye koti vakasauya apa handiti tikazoenda kupolisi ikavafonera ava kuti imimi huyai nedeath certificate chiiko chamuri kumborambira nedeath certificate ava vakataura kuti I don't care timapurisa 20 takazodai ende munhu wavaitaurira ava handisi kutaura zvokunyepa ndi-assistant inspector ane star up uyu anomuzivawo zvokuti izvozvo tikabva panapa tikaenda ipapo mukataura naye manikudzira kuti ndakavafonera vakandiudza mashoko akati saka kungoda kukupai picture yekuti muone kuti what type of people are we dealing ndati tazvinzwa nyaya dzenyu tadzinzwa zvimwe kuda mune chandafarira ndechekuti matima hamuna daka indani kufungidzira kuti mutsamba dzatirizoona panapa tichaona tsamba iri kuti mai ava vari kurwisana nevana kuti ivo vatore imba saka kana vari kutora imba indirectly handiti vachishandisa zita roumwe munhu mupi hakundwe nemunhu ari kufamba pasi pezuva handi mazvinzwa tine imba dzatatora more than 5 dzimba vana vachipambwa dzimbawo nevanhu vakadaro handiti but hakuna akahwina handi manzwa dzese takatora mumazetu nemarooms atoza imba yakanga yatengeserwa munhu vana vasara vasina chavakabata handiti tikadzitora tinoretriva bheki chiunhu inhaka hatisiye vana vashungurudzwa nevanhu vapenyu vane zvinhu zvavo vana votambura hakuna zvinhu zvakadaro handiti saka kana tiine chinangwa chimwe chete avo vachiti hatisida kutora imba izvi ari kuda kutora imba tichamuona muno mumatare makudzoka kuti zvataitaura paya zviya avo vaiti chii isi tichibvunzana kuti paya maiti chii handiti vana nhaka yamai vavo handiti kana paina baba vari kutaurwa vasina zita riri pamba ndo pateichitangira kuti imba iri kuti chii kukanzuru handiti zvese izvozvo tinosvika panguva yacho handiti saka iyezvo inoda kusiya nyaya yenyu taibata kuti ava vakutisa bepa handisida kutora imba yebepa iri kutotaura kuti ndiri kutobva ava vana pavapinda vabatsira chete sekutaura kwamaita kuti mukwasha aripo handiti zvese izvozvo kuestate kwacho ikoko uchange kuchitaurwa nezvechii nezvinhu izvozvo kana nguva yacho nayadii yakwana